Alright. Ndichiita zvandiri kuita. Chitotaura tichienda. Vanhu vari kuti chairman. Chairai marara. Vanhu vari kuti chairman. Rovai basa. Go deeper. Saka ndakutoenda. Ndakutenda. Saka ndichienda deeper. Ndoda kugara ndapa warning avo. Vari kuzvita naStole vachizvita nageneral veZimbabwe naStole avo. Vakomana imimika. Zvamuroda kuita. Kana muda kuita zvamuri kuita itai ikoko. Handitika. Kana muchida kuita zvamuda kuita, don't touch me, don't dare me. I want to warn you. Let me warn you, don't dare touch me. Imimi. Otherwise I'll push you back, I will expose you. Kwa makadva. Ndokuunganidza inese. Nerudzi rwenyu. Munozoenda kuti tizobatanza nana dhiliwa yavo. Handitika. Nana mhlangavo. Ndinokupushira kusvika ndanokusvitsa paboundary penyu apa pekuSwaziland. Wapfuura mbija nekuMozambique. I can push you as far back. Zvinhu zvamuda kurwira hazvisi zvenyu ndiri hamuda kurwira. Nhaka yamuda kurwira yana Stole. Mukupanzwa. Musade kundijairira. I want to warn you. Ini ndiri one. Imi makawanda. Inine, I believe kuti I'm a high tension cable. Ine moto unopedza zvese. I'm a high tension ndakatodaro. Don't dare me. Muchida kubata zvamuda kuita. Don't dare me. Imi. Otherwise ndokupusha kuenda kusiriko. Rega ndibodhila nevava. Vatiri kuita background checking. Ndichionesa vanhu. Rega ndibodhila nemabumbwa nemabwidi. Regai ndirwe hondo dzangu dzemabumbwa nemabwidi. Imi muroda kundinyaradza kuti ndisataure zvemabwidi. Ndokubata izvi zvakanaka zvokuti nobody will ever want to hear anything about you foot. Vanhu vari kunditi chairman tsvairai marara saka imimika chenjerai. Zivai pekugumirai. I've warned you. I've warned you. I'm not that character you keep on playing around. Makana ndikanyarara zvangu ndichitira zvinhu zvangu. Sana ineni. Ndirwe hondo dzangu navabumbwa kana ndichikundwa ndokundwa. But if you want to take sides nemabumbwa zvamuri kuita izvi. If you want to take sides nemabumbwa zvamuri kuda kuita, continue. Muione kuti hondo yaJudha yakaita sei. Ndriseke mtema, the black one. Ndiniseke mtema iyi. Ndiri muharava ini. Pamwe mchiti heye kuharare ndini muharava wacho. The black one. Musafungidzira kuti torara neziso rimwe chete takasvinura rimwe. Ndiri muharava ini. Ndiri mhofu yemukono kana kuti yemukonyo. Ndozvigona kana mudaita zvenyu zvemukonyo izvi. Vanhu vari kuti chairman tsvairai marara. I'm not the president. I'm not the prime minister. I'm the chairman of the liberation. Handisini ndakatanga liberation yamunonditukira. Yakatangwa nemadziteteguru edu, nemadzisekuru edu, nemadzisekuru emasekuru. Kubva kuhondo yechindunduma. Kuenda first liberation. Kupinda second liberation. Kusvika ikoto tiri muliberation tichiri kuenda nayesu. We don't know independence. Saka musade kundinyaradza me. Don't try to silence me or to try to ndatimurove character assassination. Ndokuingai. Even physically kusangana one on one ndokumamisa imi. Kuna one wenye anondirowani. Physically. Udautaura tukudikwe. Kuti kana manganiswa chikoreneza nopiye vuda kubhabhauka pamberi pangu. Uchida kurwira zvisiri zvenyu. Ndemunorwira zvekumusha kwenyu. Right, ende pana wedu anga tichitaura. Ivabumbwa ava. Mutuli Mncube. Haasi mudevere. Inyasa, ibranda, ibumbwa, ibidi rakaberekerwa kumatebhererendi. De akanga ari mudevere haizobvuma kushanda nevanhu vaanoziva kuti ana Mnangagwa vane ropa riri fresh rehama dzake dzechindevere, but ana Mnangagwa they realized kuti it will be too late for the people to see kuti Mutuli Mncube ibranda inyasa, ibumbwa iri bwidi, ichawa iri. Utaura na chokwadi panapa.
Panapa pakadaro ndativenganirane chokwadi kana tichidanana pachokwadi todanana muchokwadi kana chiparadzana toparadzana tiri muchokwadi. Chokwadi chinorwadza chiri nani pane manyepa anokuita kuti uve comfortable. Sisiri pageneration yekunyarana, zvekunyarana izvi zvakatikostera. Ndo zvavaita naHerbert Chitepo nana Leopold Takawira. Vane mabranda vachidya vese vachiti ahe hama dzedu shamwari dzedu takarorerana takadididi. And what happened? They got killed. That was the mistake ya Joshua Ngomo. Akasekerera mabranda ene manyasa. Akati Zimbabwe belongs to, we are one people. That was the mistake. The mistake of Joshua Ngomo was the same mistake of Herbert Chitepo, was the same mistake of Leopold Takawira. I won't do that mistake. I refuse. I refuse. I'll stand alone. Should it mean to die alone, I would die alone. The same mistake of the leaders was the same mistake. Yakatwana Morgan Tsvangirai, and you got surrounded in Emma brother and they killed him wantonly. I'm not going to do the same mistake. If I should die, I want to die in that mistake. If I should live, I will live in that correct way. Yes. Hey, ndikutarata vanhu pavakanzwa kuti Mutuli Ncuve aitwa the Minister of Finance. Ndakakubvunza emaZimbabwe kuti makaita background check. Amuna. Mnangagwa paakanzi adedzwa adzoka makaita background check. Amuna. Oh. Uyu paakaitwa Reserve Bank Governor Manager makaita background check. Amuna. Imbavha dzaingokumbana dzega criminals left and right and center, east, west, south, north. Mbavha dzega makorora zvimbwa sungata nezvimbwa mupengo nyasire kukokorodza nyika kutora zvimbwido zvechibumbwa nana mujibha vechibumbwa vatengesi vana vevaroi vauki vati vemashiripiti zvigure. Now they control everything. They kill everybody. To the point that people they are so much afraid of vabumbwa nemabwidi. To the effect and point that people they are willing kuti ndatungogarisana nevacho vanotiuraya. People have given up hope, lost all the confidence, lost all the pride because of the satanic ZANU-PF. Monditi kudini chitaura kudai imi vabumbwa.